zvikuru pane vanenge vachapinda munyaya. Tinokumbira kuti munge muri makasununguka nekuti Ishe ndewe wanhu. Ishe vanogadzirisa chamonyoroka. Ishe hawahlisi, Ishe vanoremekedzwa. Naizvozvo ndataura zvinhu izvi ndichiti panopinda vamwe mudare umu vanoti ndakangana kutaura chakati nekuti ndandichitya. Aiwa, sunungukai mutaure zvese nekuti watonge wari panapa kuti waone pakarara nyaya wandozviona mukutaura kwako. Naizvozvo ukasanyatsotaura zvichibva mukunzwisisa unorasa matongi. Ndinokutendai nemazwi iwayo. Tinokumbira pano kuti tinge tiine runyararo, tiremekedza Ishe. Hakuna anoti munhu akataura kuti hakuna, nekuti vamwe vakazopara mhosva vari panapa. Ndokutendai nekuteerera. Ndinokumbirawo hard life mugorosa apinde mudare. Elisha Rufu. Wadzimai wenyu handizivi zita ravo. Wimba yani? Wimba Frank ngauya. Bati wimba yani? Frank. Pamusoro ichangamire, pamusoro iwadare wamugorosa. Motaura nyaya yenyu yaita kuti muuye mutambararo ipapo uye mutambaradze musungwa ipapa. Pamusoro ichangamire, pamusoro idare. Nyaya yangu yaita kuti ndiuye kuzosvika patasvika padare raIshe panapa. Iyi nyaya ine 2 months ndichitarisa ndichiongorora. Murume uyu anonzi Elisha uyu agere apa anga ane kufamba kwanga ndagara ndichingoendako kutoita munamato, kutori nemwaka wekutoti unonzi ukapera nguva yakati kunoendwa, ukapera nguva yakati kunoendwa. Saka ndangoenda wako iwowo ndakaenda katatu. Panhau yavari kutsanangura yekuti handina kutumwa namai wepamba nekuti wasangana naini ndo wakandiudza. Asi senyaya koya panhau yavari kutsanangura yekuti wakauya wakandiwana ndiri mumba, ipapapa handidi kunyepa ichokwadi zvakaitika. Netinonga muri kuvhuma kuti vanhu vamugorosa kuti wakakubatai nemukadzi wake mumba make kubva kana pekutanga chako ichisvika panhasabhuku manyorosera aiwa ndizvozvo ma izvozvo mukadzi mamuziva kwenguva yakadini? Uyu panhau iyi ndingati tine mwedzi nehafu. Unoziziva here kuti mukadzi uyu mukadzi womunhu? Wangu ndozviziva. Mukadzi wani? Mukadzi wadi wani wamugorosa. Rega ndikubvunzei mukoma kuti kwamuri kuti maienda uko, maienda kunoita sei? Kazhinji kacho ndaenda kundoita munamato. Pamunenge muchiita munamato, imimi katitoti imimi muri chii? Imimi muri muprofita here? Zvakamira sei? Ini ndiri muprofita.
wamugorosa uri kuti mimi makacherera mbiya pamusha pawo ichokwadi here hongu yakacherera dziridzei sekutsanangura kwemweya mweya mutsvene waMwari sematauriro waita kuti itsananguro dzanga dzakagara dziri pamusha pawo semusha ndo pakanzi pamusha pawo dambudziko riripo riri kuirika hande tindoita pamusha penyu chaipo pekuberekwa pamuri kugara imi zvekuti pamunamato pamba pawo ndagara tichingoenda tiita munamato pana baba arubheni tichidaiteterera saka dzai dzitori tsananguro dzakatowirirana nekutsanangura kwakatoita mweya izvi zviri zvemweya izvi imi mune mweya unoona kuti munhu nenguva yakati September nguva yakati zvakati anenge apenga anenge afa ndizvo hakuzi kuti inini ndinoona sekuti kana mweya uine matauro aunenge waita pane pamwe paunopa jaji yekuti kusvika gore rino zvinomira zvakati kusvika pakati zvinogona kuitika zvakati mweya uyu hauna kuonesa here kuti mimi muchabatwa pamba izvozvo zvazvinoita manje kana chiri chiwi kuri kutadza Mwari anogona kutadzawo kuonesa kuti zvipiringishike saka munotoita muchiziva munototadza muchiziva ukwakutadza kabati aya ini ndoda kunzwa pamwe pairi pamakatadza muchiziva mati hana ndaunzwa dzimwe nzvimbo mbiri dzamakatadza muchiziva ndokunzi mimi munototadza muchiziva dzimwe nzvimbo mbiri ndokuti mati muri muprofita wechechi apa ndaedza kupindura ndipanzi sei mweya usina kukuratidza kuti apa uchabatwa ndopamati kandikatokutadza kukutadza Mwari anogona kutadza kukuratidza kuti mamira zvakaita ende izvo zvepanyama nezvemweya zvinotadza kuita sei kuenderana kuti titi tishandise mweya panhau dzenyama zvinogona Alright, yeyo imi mati makazana namaya mwedzi nehafu ndizvo makarara nawo kangani maya budai chokwadi chocho budai chokwadi pamberi paishereka kuti maya wamarara nawo kangani ndara nawo kairi kana muchitaura mukoma simudzai izwi vese vari koko vanhu vakunzwei makarara nawo kairi kupi ipapa pacho pekutanga taurai pekutanga pandararare naye pakati pekutanga ndakarara nawo ikoko kumatinidza kechipiri ndipapa patakazobatwa kwamarara nawo murume changa ari kupi murume achanga abuda ndopaanga auya muchimasara muri kumatinidza saka muri kuona here kuti kumatinidza kwamaenda imimi maisaendera zvamukutaura kuti kuna bhururu anaigara maendera maya ayo ipapo zvinozongoitika sinhau yekuti ndagara ndichingoendako redi awasati watombowakwa kubva nakudhara imi makaziva sei kuti murume aende kumatinidza pamakazoenda kumba kwomukadzi uyu makaziva sei kuti abva pamba aende kumatinidza kumba kuya ndokwandani ndogara ndichiendako inini already before awasati wako Alright, pane pendiri kutadza kunyatsonzwisisa kumba uku munogara muchiendako nguva dzese muchindoita munamato kumatinidza kwaakushanda uyu nemudzimai wake handiti mubvunzo wangu pendiri kuda kuti munyatsobude pachena ndepekuti asati apo kuti agowepo ndiani akamutsvagira basa ipapo ini ndakatozonzwa kuti wakushanda ikoko tisirini okay imimi vasati vaenda kumatinidza maiwadzana here naamai ava taingovatora samainini taingowirirana aivatora samainini saka ine zvezvo imimi kana makatozvitarisa moti mai ava ndiani wenyu izvozvo ava mai vari papa vane mwana ana ubata mubvunzo wangu uri kuti ndiani wenyu amai ava imainini here mudzimai wenyu here girlfriend here chii ihama here small house here
pari zvino mai wakagera pa ndiani wenyu Kasikira kupindura semunhu wemweya. chende pakupisa pakupisa Amakunzwa ere muzokoro. Unongoona apa. Ndiani wenyu? Madzimai. iyo wanonzi madzimai munorara nawo Vana madzimai wese. Wese kuti pane madzimai akawanda naika saka munorara nawo naika Kana muti madzimai muri kuti madzimai kuti mukadzi wenyu ere kana kuti muri kuti. Kana muti madzimai wekuchechi. iyo ipapo ndinasema pakubata-bata nditaure mai apa wagera apa kuti muzodanana chii chakaitika mai ava ndiva wakati vanokuda here kana kuti imimi ndimakati ndokudai mai ndakumza imimi baba munaziyera Pamusoro vakuru vedu ari pamusoro sadi pamusoro imambo ndodaira kuti baba vandinovaziva ndinovaziva sani pakuvaziva kwandaita ndaimbovaziva ari bamukuru ndaivadaidza ndichivati bamukuru but nekuzove nezvinhu zvakazoitikawo handichakwanise kuvaremekedza ndichivati bamukuru nokuti ndiani Alright, ndofunga watangirwa matangirwa pakati amai. Kuda kuti munyatsotaure kuti zvakatanga sei kusvikira muzodanane. Chii chakatanga kuitika? Zvakatanga sei? Taurai rungano rwese tinyatsozvibate zvakanaka. sematariro amboita wamwe pamusoroi sabhuku pamusoroi saduni pamusoroi mambo chakaitika ndechekuti baba ava vaiuya kumba kwatinoshanda vachiuya kumba vakauya pekutanga vakaita zvavanga vafambira vakabva vadzokera hapana chakaitika vachibva vazoya kechipiri pakauya pechipiri ndopo vakataura zvavakataura ndopo vakataura mashoko erudo baba wakati ndokudai ndopo vakati vanondida pavakati vanondida ndakangotisa tarasa mai nabamukuru saka ini ndakangodaira ndichifungidzira kuti munhu ari kungotaura Kuti vakati ndinokudai bva ndati ko kuti ndiuye kunoka nditi mama tondida kudhara here ndobva ndatongonyarara bva vatoita zvavakaita vadzokera zvipi zvakaita muteuro wavo wavaiita koko bva vadzokera wamweriwe mutero wacho handizivangu Muteuro uyu waiitwa pai handisindisa waiitwa mumba mamunogara here. vaita kubasa kwatinogara koko Kubasa here kana kuti mudzimbamo. aya kubasa kwete mudzimba vachiitira mai veikoko iyo ibvumirai matimba kunofura wanaika kana panapo ichitaura tichitokupai mvumo mosimudza roko hatingoti tida display endai mberi manje vaitira mai veikoko muteuro waiitwa wanga usiri wedu wanga wari wamai vekumunda ikoko vachiitirwa panyaya dzavo dzekumunda kwavo tienderai mberi nonga takazotanga kutaura chiri ipapo mai ndinoda kuti ndinyorewo panapa zvinhu mastatement akajeka kuitira kana taakuzotarisa futi maminitsi edu mati baba ava vakati vanokudai imi mukati ndabva ndavati kuti ndiuye pana nditi mama tondiudza kuti munondida here aiwa imimi avati ndokudai imi makati munovadawo here ndo zvandoda kuti mudaire zvinonyoreka izvozvo manje ipapo ndasa ndavabvuma masara mabvuma ndakazovabvuma okay takabva tatanga kutaura pafoni tichitaura pafoni ndo patakazovabvuma aitanga kufana ndiani
taisashandisa kufona, taishandisa mateksi akatanga ndiani kutaura nemunhu. Ndivo vakatanga ndindibva ndadai. uchiti chii taura izvo mateksi Vakatanga kuti muri sei vandadaira ndiri right. Ndobva vati saka panyaya dzedu makazoti ndabva ndati havo right ndakainzwa nyaya yenyu. Ndopatakabva tatanga kufambidzana tichitaura nyaya. Tichibva ipapo havana kuzouya kunoko. Ini ndakabva ndazouya kunoko, ndauya kunoko ndakagara kunoko tichingotaura pafoni navo handina kukwanisa kuvaona. Ndazodzokera kubasa vakazouya maimhanja mameseji amaidhilita here maita sei mufoni munawo here zvino amuna endirai mberi. Ndobva vazouya kekupedzisira apa pakazouya ikoko kubasa. Wauya wakabva wasvika, wasati wasvika wakabva wati uyai mutitambire. Indibva kune kwangu kune dhora remunhu anga akatora chibage. Ndichibva ndati bashero ndakunotora dhora kumhiruko. Ndachibva kuti handiti mama ati muda kuperekedzwa here. Ndichibva ndati ndogona kuzosvika vasisiko regai ndiende. Unotora dhora raini riri kumhiruko kumhiri kumaraini imi muchiitira kuti mugamuchira ndizvo. Ndichibva ndaenda ndisati ndaenda ndakabva ndasangana navo tichibva tatoenda kumba. Taenda kumba takabva tasvika bva wamhoresana bva watoita zvawaita nababa washeri nichiita hangu zvandaita. Wachibva wazotaura kuti kuna baba washeri hanzi namai mauye muuye mangwana makuseni tibatane na9 ndikupei mari yekumuteuro kumba kwenu. Ini ndichibva ndatoudza bashero iwo achibva wazovaudza bashero. Bva tatorara bva tamuka bva ndatobika bva ndatanga kugadzirira bashero bva ndamugadzirira bva apedza achibva abuda bva aenda isu bva tasara. Ava vakanga vararawo pamba ipapo. Okay. Tichibva tasara kumba paya. Tasara kumba ndo tatangowa tu chete pasina mumwe munhu. Tabva tasara bva taita zvatakaita. Zvamakaita imimi zvii iyezvo muri kudare sunungutaura jekisai izvi pachena. Ndakabva ndaisira mvura yekugeza pamoto bva vanogeza. Ini bva ndaisa yangu yekugeza bva ndanogeza ndobva tanorara. Unorara pai? Mumba medu. Kurara maiyo unokwanisa kungorara wanhu apa. Takabva tapinda mumba medu isusu bva tarara. Aiwa kuti taurai kurara naika. Kurara naika. Kuita bonde here kudii? Butsai pachena. Takabva tapinda mumba bva taita bonde bva tapedza. Ndichibva ndatobuda vachibva ndavapa mvura yekugeza vachibva vageza ndibva ndavaperekedza kusvika kutara vachibva vakwira vachibva vaende ndibva ndadzoka kumba. Masikatari imimi makamanikidzwa here kana kuti mainyatsotenderana nazvo zvese izvi? Handinomanikidzwa. Pane chamaipiwa ipapo mapedza vainge vasati hauvandipa but vaigonosiya mari yemuriwo kana kutengera mwana. Waikupai something ndizvo maipiwa something sechii semari yamakatanga ndoaingoti ukavaudza kuti ndikuda mari yakazvo aunenge wangovaudzawo ndoyaingokwanisa. Taurai mari dzacho. Imimi yamakambotaura imimi kuti muri kuda yakati makati mari mukapiwa mari. Makambochaja here kana kuti vaingokupai? Handinongovachaja mari. Tiri ipapo murume wenyu uyu maimushorei uyu? Handinombobvira namushora. Okay, musina kushora murume wenyu. Ndoda kubvunzai handitauri pasaidi penyu apa ndo murume wenyu ndo baba Ashero. Ava vari kuruboshwa ava ndiani wenyu? Chikomba. Saka pavari vaviri izvozvo mukaisonzi taurai kuti muri kuda upi munoonanga upi? Bashero.
Okay. Mamuri kuendera mberi nyaya yenyu endera mberi. Makwidza basa. ndakwidza Waenda. basa ndakabva ndadzoka kumba. Ini ndaida kuteera kunoku kwamatsika bosi bashe ranga atouya kwamatsika. Ndobva ndatosvika bva ndagadzirira bva ndarara. Makuseni bva ndamuka bva ndagadzirira nekuti ndaida kusangana nabashe muMarisapi. Bva ndamuka bva ndagadzirira bva ndakwira bhazi. Ndichipinda Marisapi semunhu taitaura tese ndakabva ndanosangana nawo Marisapi. Ndichibva ndatoti ini ndakumhanyira kuna bashero. Wamakasangana naye Marisapi ndiani? Ndibaba uyu. Chikomba ita chikomba. Ndibva ndati ini ndakumhanyira kuna bashero ndobva zvati alright endai kuna bashero. Ndichibva ndatosangana Taurisa isimuza izvi wanzi wanhu wese. Ndichibva ndati ndakuenda kunosangana nabashero. Tichibva tasangana nabashero tichibva tanoita zvataita. Saka vakabva vati ndokumirira here. Vandati timirirei tiende tese handiri mukuenda kumba kwedu here. Akati kumirirei ndiani Chikomba? Tichibva tatoita zvatakaita nabashero. Takanotenga chingwa chedu tobva tadzoka bva tanotenga shuga dzataida kutenga. Tichibva takwira nawo mota yekuuya kuno. Takwira nawo mota takadzika pamashops pamatsika. Ivo vakabva vasara. Bashero achibva enda kunotenga mbiya kumhiri kumanewstand. Ini ndibva ndaenda kumba naNatadini. Ndaenda kumba ndakasvika kwaMaiguru. Bva ndatombomira paMaiguru. Saka avo vakabva vanditangira Chikomba chakabva chanditangira kusvika kumba nevanhu vekumasoro vangu varipo. Ndobva watoisa meseji kuti tiri pamba penyu muripi. Ndopandakati ndiri kuuya. Ndaenda kumba. Ndasvika wachipopota. Handina kudai. Chipopoterani? Waipopotera inini. Wanga watofonera bashero kudhara. Ndakatowanzwa wachifonera bashero. Wachipopota wachiti tiri pamba penyu hapana kana vanhu. Vanhu vakutora mwakuda kudzokera kudzimba dzavo. Ini ndichibva ndatodzika. Ndichibva ndadzika kumba kuya vachibva vatanga kupopota. Wachipopota ini hanha kudai. Ndipo wakanditi alright. Torai mechisi mupe vanhu vabatidze moto. Vachibva vabatidza moto. Muteuro uchibva warara vanhu vachibva varara vachinamata. Varara vachinamata takakamuka kwakaedza. Kwaedza. Bashero achibva ati zvatapedza kuita muteuro chihandei. Ini ndichibva ndati nhasi handikwanise kuti ndiende nekuti zvinhu zvemwana zvakaita zvakasviba ndoteera mangwana. Vachibva vanditi alright ndoteera mangwana. Ivo vachibva ndichibva ndavaperekedza kusvika kumashops Bashero ndichibva ndadzoka. Handina kuzokwanisa kuwacha musi wacho ndakazowacha mangwana acho. Ndichibva ndavafonera Bashero kuti ndichibva ndavati foni yenyu yanga ichiramba maita sei. Wakati nditori Marisapi. Ndikati manje ini taurire mwana zvinhu zvemwana hazvisati zvaita zvaoma. Zvaita sei. Vachibva vati huyana zvakadai. Ndopandakati regai ndione kuti zvinotakurika here. Foni yangu yakabva yadzima. Ndabva ndatanga kuchajisa foni yangu. Kwakabva kwatodoka. Kwadoka foni yangu yakabva yazoita on. Ndopandakabva ndatanga kutaura neShikomba. Akatanga ndiani? Kutanga kutaura nemunhu. Ndiwo akatanga sevanhu vanga vagara vachingotaura wese. Ndichibva ndatanga maswera sei. Ndibva ndatodaira taswera hedu maswera avo. Ndichibva wati zvenizvo ndini ndakatovabvunza kuri sei. Vanzi kuri right musoro ndori kurwadza. Ndopandakavati manatira here. Vakati Chikomba chamubvunza icho. Aiwa mateksi here kana kuti maitofona? Taisafona anga ari mateksi. Taishandisa mateksi. Mayo imimi kuti muti hembe dzenyu dzadzina kuoma yangiri tisiki nake kuti murege kuenda kunaka muonane uyu ndizvo budai pachena. Aiwa hembe kuoma dzangu dzisina kutooma. Ndopandakazoudza kuti aina hana kukunda kuita sei kuenda nhasi. Ndopakati alright kana musina kukunda ndichauya ndinoti tisangane. Ndobva ndati alright. Saka kwakabva kwazosviba usati wasvika. Ndopakazonditi kwakumanheru ana baba mukuru vaita ndara mukicheni.
nabamukuru batenga vachitanda mukicheni takatanda tichitaura ndobva vanditi uyai tisangane ndobva ndati aina handisi kukwanisa kuti ndisangane kunze kwaita sei kwaduka zvikanzoraiti saka time dzakabva ana bamukura kumba kwangu ini ndichipedza kubika tea ndopawakabva wasvika kumba ndabika tea vatamwa tea tichipedza kumwa tea usiku iwo tasati tadya okay mama abika tea muri wangani pandakabika tea ndandiri ndega wanga wasati wasvika ndandatotakura uyu amwe ndichiti ndonodyira mumba okay but tea takazomwa tese makazomwa tese asi maiziva kuti ari kuuya nake because ndaramba kusangana navo mungati imimi uyai kuno kumba tapedza ndopatakawaridza pasi ndobva tichangobva mukurara tatisanangura yekurara kwacho takuda kuita bonde ndotime yakabva yasvika bashera mauda kuita bonde muti wakasvika musati maita bonde tatoredi mama redi nyatsotsanangurai makasununguka handitika hapana ari kukumbunyikidza yapa tikuti vadare rinzwe kuti zvakamira sei manga matoita bonde here manga musati here kana kuti muri kutiini takutanga kuita bonde ndotime yakabva yasvika maitoita bonde racho ndizo ndizo here maitoita bonde racho pakasvika baba Shero ndopo wakati maishero vraido ndopandakabva ndamuka ndobva ndabvisa chiori ndichibva ndada kuvhura dhoo ndobva ndati maisa nechihuri kunze ndopo wakada kudhonza windo ndichibva ndavati mirai vakati ayo ndinofa aida kudhonza windo ndiya chikoma chikoma chaida kudhonza windo kuti chibude ndichibva ndati aiwa musaende kuwindo mirai dhoo rivhuru bva tabatsirana kuvhura dhoo nechikomba makatobatsirana kuvhura dhoo nechikomba bozi wakati ndibatire ndibva ndabata iwo bva wadhonza dhoo bva ravhurika tazwa murume paataura achiti ndange ndakukiya nekunze wanga waisa chihuri nekunze saka makabva pawa dhoo richibva dhoo rakabva rakwachuka chihuri makabatsirana kukwachura ndizvo imi nechikomba saka nechikomba imi mapamwe chete inini ndaida kuzvimirira kusaidi kwangu kuti bosi wanga watanga kutaura nezvangu kuti ndimo wandikuda kutanga kurova saka ini ndaida kuvhura dhoo kuti nditange kubuda inini mumba otiza handina kutiza pandakabuda ndakabva ndanomira kuseri dhoo rakabva ravhurika parakavhurika ndii ndakatanga kubuda bva wabatana padhoo handina kuzoona hangu kuti chii chakaitika imimi panguva yese pasvika baba Shero vachiti mai Shero vhura dhoo nezvese zvazoitika panguva iyi mange mapfeka hembe chikomba changa chapfeka hembe kuti muzovhura dhoo chikomba chimotsanangurai mai chikomba chakati chakakumura hembe dzese here chii zvakaitika wakakumura dzese pamusoro idai imirai kamuchiti wakumura wakasara wari muso here wari muso wakumura andapenda imi muchibva mabvisawo dzenyu dzese ini ndandine topu yandandinayo asi imi ndanza mai muchitaura kuti mimi chikomba chakati icho uyai kunze kuno kudondo naka imimi ngati uya pano pamba zvichireva kuti imimi ndimakadadza chikomba uchipinde mumusha umu ndakavadaidza nekuti ndakati ini handisi kukwanisa kubuda kunze nemwana kune chando asi uya muno tiitire mumba muno ndizvo mukatione nzara rikanditanga ndakupa tii apa mama tandarana nababa mukuru akabuda wasina kumwa tii ini pamasara pamapa chikomba tii wanga wangosvikawo ndichimwa tii bva ndati ndikainikupoumwe
munotitaurisei vese vari kokotora kuti vanzwe nyaya inenge ichikurukurwa panapa. Ndati wakasvikawo ndichimwa tii bva ndatongowapo tii havanotomboimwa tii yacho wakabva wangosi tii making madika ndiye munhu wani kauti yangu iri vanhu vairi janga iri yangu nemwana mwana uyu Wamgurosa. Imimi munokama wakaita sei murume? Ukama hwanga hungori hwekujoinidzira hapana ukama hunoenda kureba. Asi mamuri close here? Taiwirirana tichinzwanana but tatone time tisinganzwanani ndangoregedza kutaura naye through tsika dzake dzandinoziva achiita. Asi paye aiuya mirai nekuda kwetsika dzake dzaanogara achiita dzei dzewakadziwa ane tsika dzaanogara achiita dzewakadzi itsika iri maari itsika iri mari pane here zvaakaita zvouri kuziva zvaaisoita zvewakadzi pane kwaaisombobatwa achiramba kana kuti aibatwa nyaya dzacho dzozongoparara dzisina kuenda mberi hakusi kutanga kubatwa kwaaita pane kwaakatombobatwa nyaya dzacho dzikangotsikwa saka ndaiziva kuti itsika yake yaanoita yekunyenga wakadziwa. Saka imimi pamaiziva izvi nepazoitika izvi zvemumba menyu izvi mambenge muri kuwirirana muchifambidzana naye zvakanaka kumashure papasina kuwirirana nekufambidzana zvakanaka bakumashure pakuti ndaisombotaura naye kare tichitombofonerana tichidibate zvinoii ndenda ndatosvitsa almost kuda kusvitsa 2 years ndisingamufoneri ndisingambomuisiri message kana kumutanga aigona kunditi zviri sei ndongomupindirawo message yaanenge aisa ndisingachamufoneri ndisingachamutangi pamameseji iyo ndiye anga angoti akati garigara zvipano naapo taitombogona kugara 3-4 months asina kumbondifonera ozongofona muri sei bamuni ndongoti handiri right kana kuisa message pamwe pacho mameseji ndaisati mbapindura handisina lingi yakanyanya nenhau yetsika Omgurosa payo pakatwa choto nake kusika manje ndizvo wamwa manikidzi here kuti auye choto munhu wamuna musikatembi munhu wamusabasa naye andika ndizvo ko akaita choto sei achitokupopotera kuti uchipopotera mumusha mako iwo muitirwo wandingati pakuti choto chiitwa ndine zvandaona zvandaida kuti ndizame kuti akasvika pakuzvibata saka ndipanguva yaitaura zvemunamai ndakatomboti rega ndizviregere ndobva ndati rega ndiite kuitira kuti tsoro yangu yandiri kuteya ndakufunga handine 2 months ndione kuti ndiyo chaiyo here saka ndikaramba zvimwe anokasika kunyumwa kana kungwarangwara kuti munhu ane zvaakudi muri kuroti choto chakaitwa ichi rangiririwa raririwa makateya randa ndakatomuteya asi muprofita ibva atadza kuzviona akatadza kuzviona right ipapo inini Wamugorosa ndaida kubvunza kuti ukama hwenyu nemudzimai wenyu hwemumba menyu hwakamira zvakanaka here kumashure hwakamira zvakanaka takazanga tinetsana patimazisa ndikutaura kuti ndopandakatanga kuziona kuti murume uyu apinda mumba mangu papasina kuira zvakanaka dambono takangokana mazvayo pasina bonde here bonde raita sei bonde raiwapo zvarobert taitukana hapana here kuti pane pamwe pawaita hayo handidi chichichi hapana ko mufoni yemudzimai umu mune zvamaimbonyumwa here kana kuona kana kusazvinzwisisa kuti mudzimai wangu foni yake handisi kunzwisisa zvikuitika mufoni ndine zvandainyumwa asi kuti paipinda mameseji aibva adhilitwa saka ndaiti pandinozobata foni atonei foni yenyu ndamboinzwa yarira kana kuti pandinozongoiona waisa pasi ndamboinzwa yapinda mameseji kuzotarisa mameseji mama kugara musina kana meseji kana hwana wamuprofita mune mudzimai here wangu handinai tinai nemudzimai ko makanga mashore imimi kuti mune mudzimai wenyu kumba kuti mudana namai hapana chandakamboshora hapana chandakamboshora chii chakakukwezva yekuti mudane nemukadzi wenyu zvakangoitika aiwa tsanangurai kuti mai akatadza kufeka here zvakanaka naika kana kuti mai ava makaona akatsuka here kana kuti mai ava makaona wati wakaita sekuzoti imimi muwachiwe
ndingati bozinoitika naka angangoti munhu ari kufamba road ongoti yeye ngeaccident pane zvakaitika ndingati kunyemwerera muswani mati baba anaona kunyemwerera ndingati inini musi wandakaenda ndakapfeka chinechi rodhi yana andisofamba naye andaiziva inge ine tsini saka pandakapinda bva chazara tsini ndobva ndasvika pamba paya saka pandatosvika pamba kamusikana ake panext pavo pavanogara naiwo ndokupa wakatanga kutanhaura tsini patrauzi rao aitanhaura ndiani maya saka mati ndakatoripfeka ndakatogara zvototi pamugorosa wakatosvika wakutopedza kuti sei kutanhaura wakazviona saka ndingati ipapo ndopaka pavaitanhaura pacho semunhu anga agara pedyo achitanhaura gumbo ndopakangobata ruchiwa ipapo semunhu aitanhaura ndopakatika feeling ando aibata nyama ndizo saka mwakakwezwa nezvozvo ndozvawakakwezai ndomatsanangura ndikuti ndopapimbo kwese nenzimborina kana shungu nazvo ndaingotora semunhu pati ndopara asi wamugorosa wakazviona mudzimai wavo echitanhaura tsini vakasvika kutopedzisa wamugorosa ichokwadi izvozvo makasvika mudzimai wenyu echitanhaura mumwe murume tsine imi muchimaita makazotora sei inini zvakatondishungurudza but ndakati kuti ndiitangire patsine inenge isina umbowo kana uchapupu kuti uti ndazobata munhu anga achibvisa tsine yanga isina umbowo hwakakwana saka ndakati rega ndiisesekedze ndione kuti zvinomira sei nekuti sekuziva semunhu akambobatwa dzine dzekuti aibatirwa kana mameseji dzobva dzazongotsikwa otoitwa semunhu asina kana kumbobatwa ndikati ndikapinda neyetsineka inenge isina maiyo ingotitaura nyaya yetsineni na baba wasvika wakagara pamba wane tsine makaita sei pawakasvika vakati muri kundiignowa musi kundiona here nekuti wanga wari kumashure kwangu ndaibva kwandaiita saka wanga wakazara tsine vachibva vanditi nzira dzenyu dzamunotifambisa idzi dzine tsine honai manje ndazara tsine ndiri kubayiwa chindibatsirai kuita se kubhisa ndo pandakatoti kune musikana webhetha ndondibatsira kuti wabhise tsine ndo patakatanga kuwabhisa tsine nabhetha uya ivi muchivabvisa tsine pfungwa dzenyu dzaiti maiti muri kubvisa muprofita here chikomba here kana ndaiti ndiri kubvisa bamukuru tini varufu pane nyaya iri kutaurwa kunzi mambo akasike kutanga muchingosangana nenyaya dzakadai kuti tsanangurirai zvisho kutaurwa nawo mugorosa izvo ipapo vanhu vanongotaura sematauriro asi zviri zvekuti kwanzi mameseji azodai zvikazodai zvirava kuti izvozvo zvazvo dzinenge dziri nhau dzinenge dzichibudikira nhau yandiinayo iyoyi ndo nhau yandiinayo hamuna dzimwe nyaya dzikumatare dzakafanira idzodzo hamuna here imwe nyaya dziri kumatare hamuna here imwe nyaya iri matare yakafanira idzodzo aiwa yandinayo iri kumatare ndeye mukadzi wandakatorora kuti ndakatonzi weni ndatora wechipiri asi wekuti itori nhau yekutoti yandaifanira kubvisa yati ndo akatoenda vabereki vacho vaitoti vari kuda pfuma ine chekuita nezvewakati mukadzi wandendaroora wechipiri andatombogara naye madzimai mune 2 aiwa ndakazosiyana naye ndine 1 mune 1 samai makuda kutora uchiita wechi2 aiwa sa wari kufa imimi muri kuti makakwezwa namai avo ndizvo mabvunza matangiro tikati ndo pakatanga mai wakakweza nake ndizvo wakakubata bati muzvisatini mai imimi ndima makakwezwa nake sematauriro ari kuita ndaitoti ndiri kuwabatsirawo semunhu ati ndiri kubayiwa ndibatsirewo kuti nandauziva kuti ndo kuchaenda
saka ndikatoita tsime pano ndikatouya mundibatsire kubvisa munotoya ri kubvisa asi muprofita vanga vari dai vati bamukuru bamukuru pakuita sei bamukuru pakuita sei munotsanangureni ava ndowanga bashiro ndowanga wakanditi kuti bamukuru pavaita nomukomana nemunhu pano ukamere munana bamukuru wenyama varipa wakafanana here newa vazoziva hangu awa makwamba wafisati nera bamukuru wenyama avasati vambouya vachiti ndibhisewo tsima asi ukauya munovabvisa dai vaida kubviswa ndaikwanisa kuvabvisa nekuti ndana bamukuru vangu manje awadi kubvisa tsine nemi aiwa warufu matibire mudzimai wenyu ari pana bere aripo right maimi pane pamambotaura ndisina kunyatsonzwisisa kuda kubata pamati pamakakandwa shoko rerudo kuti ndinokudai handitika imimi pane mhinduro yamataura panapa ndakateerera yekuti makati aiwa magara maingotida kubva kare maingondida kubva kare ndo zvakaita kuti ndiwe pano mamboda kurevei ipapa kuti muende kubasa ndiwo ava ayo pandiri kurevera ndepekudaiso iwona bashe romukoma nemunin'i saka ini ndaivapindura ndichiti bashe rakandida kuti ndosaka ndiri kunoku kwamugorosa musha kwenyu wamugorosa imimi kubasa makaenda sei makatsvaga megari kana makatsvagirwa chii chakaitika kubasa ndakatsvaga ndini kuise anga kutambireiko zvakatondinetsawo kuti pandakatomuona kufirst day ndakatomuona asvika ndakatoziva kuti murume uyu chigebenga saka ni patoita problem ndichizomuona achiuya ava ndikatowaudza ndikati munhu uyu kawo ini handifari bahangu kuti anga achidi kana akauya panova musamuitire free nekuti mukaita kana kuratidza kuti akaratidza kuti ari kubatwawo zvakanaka anenge aakuda kutopfimba munhu wacho akangoziva kuti ndabatwa zvakanaka akutopfimba saka ni munhu uyu kawo musanyanye kuita stereki naye pazvekuti munonyanya kumufarira nekuti inini handitodi kuba kuti auya achitandarira pano saka ni akanga akuzongoramba akuuya nguva diki auya ane hama here ko haana komutero iri kunzi aita iyani anosiitira mai wandiri kushandira ini ndo anoitira mutero saka inini ndaitoti nekufamba kwenguva ndanditori muprocess yekuti ndiudze mai ava kuti inini munhu wenyu wamuri kunza pamuteuro ndiye achasara achizokushandirai pamba nekuti inini akaramba achiuya handikwanisi kuramba ndichigara pamba ipapo nekuti tsika dzake munodziziva but ndisani ndatotaura akabva atoenda mberi ndisani ndatogara namai vapa namai waiziwana namai ava tonamata nawo mai wachiwo tonamata nawo anosotombondoita muteuro kumba kwako kakadzinga uko aisiita but kamuitiro kaanga akuita kanga kachinyanya manje pakuti anga ane zvaanga akurova matoda kubvunza maishero ndepekuti pane pamati imimi murume uyu akati nzira dzenyu dzamunotifambisawo idzi makanga mamudeedza here kuti auye ayo ndaisatozivawo kuti vari kuuya mati ndati ndaisatozivawo kuti vari kuuya takatongotese nabashiro takangoonawo munhu asvi paaikupopeterai mamotaura kuti aikupopeterai mimi aipopota chiti chii wakati panhau dzekunamata padi unhu hwakapusa hwamuri kuita uyu imimi ndimuri kuda kubatsirwa but muri kuita zvinhu zvenyu zvekunonoka musapote muchidaro panhau dzekunamata hazvidi vanhu vakapusa hazvidi hunhu hwakapusa asi zvebonde ndo zvakangwara ndizvo asi ndiramboyatsodzoka pamuri muprofita imimi munobatsira vanhu munobatsira vanhu pane pamusina kujekesera
matimimi muri muprofita here chaichai? Inini semaziro ndiri muprofita, asi waunobatsira ndiani uziva kuti hausi chaichai, asi ndiri muprofita wamwari. Pane vaprofita vamwari ka, poita profita vanoshanda vachiita zvenhema zvine feja mabhidhiri and so forth. Imi zvenyu chaizvo ndezvipi, zvamwari here kana kuti zvimwe izvi? Ipapo manje panoti netsei kudaira, nekuti kana iye wamuri kutanda zvebhidhiri angamboti handisi wamwari. Asi inini maziro anoita nekuti izvozvo inini mukufamba kwese kwandaita nebasa raMwari, kubva mukufamba nemukuita kubva kuvakuru kuita basa raMwari, ndakapuburwa tichiprofita nekutoita basa racho. Right, panapa pane wanopinda nababa awa here chechi. Tine kakubvunza kerida kuita. Wasibuze maoko. Wanopinda nababa musanyare. Kana waimbopinda nawo. Waimbopinda nawo. Variko here Ngatimonevere maoko tingoziwana. Wana mai simudai maoko. Sunungukai. Chivi chemuwanhu ndechemunhu wese anditi. Azhinji mune muri kunyara naye. Rakuaramba naye. Right, toda kubvunza waimbopinda nawo kuti pakupinda kwamaiita nababa zvakamira sei pachiprofita chawo? Pamusoro ichangamiri pamusoro yevadari vese. Baba vasekunzwa kutanga kuziva kwatakavaita, waita zvaMwari. Asi katsika kawe kakake wakaziva naka, ndio zvatakazovadzingira pamatsika apa. Tikavati endai upi kwazvinoda kuitwa. Saka ava vana ava mutambiro wavari kuita ava, iyeyu mukomana akagara apa uyu waitofamba wese iye aitumwa uyu, ava vachindotora wakaziwana vachipinda mwakaziwana. Saka nhasi tizovadzinga vakomana ava, inhau yekuti vakomana ava taivataurira kuti varume ka basa raMwari rinofamba rakadai. Saka vakomana vaibva vamira chambizi ava kuda kutotirwisa vana vadiki ava kuti murume uyu habvi pai pasangano. Isusu tikasvika tati mimi kana musikuda takura naye nemunhu wenyu muende kupi. Saka ndiri kushamisika nhasi kuti takugadzwa dare apinda mumba mupi muya kureva kuti vanhu ava zvakumurwadza nhasi nenyaya yekuti zvaitika mumba make, asi pataitaura kuti murume uyu ndio basa raanoita wairamba. Saka ihuka yamazaya ayo ndatenda. anechekutaura sumdzai maoko mpindure mubatsire muprofita, musazosha kuti hanzi hazotiprofiti padare panapa. Kana muri kuti mukataura hamuzobatsirwi. Ndakuzokorora. Ini ndanichikumbira kubvunza kuti baba wazvawataura uchiti itsika yavo baba, tinokumbira kuti wataure kuti wakadzi wawakaitira ndiwa nani, nekuti kuda mukadzi wangu atoripo panhau idzo. Hanzi mimi ndimaifamba neawa naka muchitumwa kana kwakadzi mire muchitumwa kana kwakadzi mamuri next maningi nababawo zvekuti kwawakadzingwa babawo makaenda mese makabva mabva. Zvakaitika here pachechi penyu wamugrosa kuti baba wakanetsa pachechi? Pamusoro ini baba semaziro andinowaita handisi kuti ndindaitumwa ndopandinoda kutanga kupugana. Havana kumbobvira vandituma kana kamwe chete, asi kuti waiti wakanga waane nyaya yawo dzawaita, wakamboita dzimwe nyaya kwachiduku, wakaita dzimwe nyaya kumhiri kwamuzerengi dzakangotaurika dzikanzwika. Asi ini hapana pandingati ndakambotumwa kana kuti wakambondituma kuti enda kuna nhingi kana kuna nhingi. Taingodzinzwawo dzichitaurwa semutaurirwa wadziri kungoitwa semuziro iwo wawainge waita kuti ndio zvawanoita. Mira uredesa unoti kaka andika wamugorosa patauro panapo maipinda chechi mese pamatsika ndizvo nababawo pikata boboto ndizvo here? Ndizvo. Imimi mungamira nawa? Isusu hatina kumira nawo. Patakatosimuka tichienda kundonamata kwatainamata, takatogarawo pachedu tikati murume uyu hatisi kuda kumuona pataenda kundonamatira nekuda kwetsika dzake idzodzo. Kana paane vamwe vandinopinda navo vanogona kubatsira ipapo. Takatotaura nezvake tisati tapaona pekunamatira tikati isusu hatisi kutodawo kutonamata naye, but
anewo vanhu vanenge vachimusaidhira takazoona achiuya zvekuti vanhu pana baba wasimudzaruka nyaya ingangorebei chokwadi chakakonaka ndiko kudai so chokwadi sangano parakaputsika wachizoenda kushoko munhu akanga achinzi auyi kuzonamata pamasowe ndibaba wari wega nekuda kwetsika yawakanga wainayo takatogara sesangano tikatokumbira vanhu mukunamata kuti kumasowe isusu hatiiti izviba izvi zvakanga zvaakuitwa. Saka baba awanza wauyi kumasowe kune waiti ava baba wando mutumwa chaiye wa Mwari. Saka imukanamati awa waprofiti wamwe watainamata nawo nhasi awapo awangwari mawitness ndo waimiririra ndo waitowa changuo dzababa awa dzemagemenzi ndiyo saka patakazongoti isusu awa wakwanisi kuya kuzonamata nesu ndo patakazoona kuti kwakutsvagwa rimwe sowe kuseri riri kuita kuti baba wauye padhuze nani nawo nekuti apa tanga tawashaisa mukana wekuti wadi wauye. Saka chamai warambidzira kuti wasauya apa inyaya dzeidzodzo inyaya dzewakadzi idzodzidzo wakatomborohwa kwachiwedzo wekuti kutori nemukadzi nhingi ndozvidiwa nedada. Aiwa idza hameno kwakaitika kwana Chiduku kwainotongozikanwa nevanhu vese kanesa wapanga ukazowapangana ichiduku nemazita mudane muno mudapota hangu tinofana dzimemhoswa tingatange dzimwe tikadaidza mazita evanhu wasipo naika tiita kutanga dzimwe nyaya andika pane pandikuda kubvunza mukoma wabva kutaura mukoma mati ava ndo vaiwacha magemenzi evava mai awa baba ndaiwacha magemenzi euyu vamugurisa muzibata matimi vamusina kukama wakati tsikitsiki nemunhu ndikuwawaridzira pavanorara asi mimi ndimaita kuna magemenzi ababa madhezi acho ini ndanisani ndatomboona mudzimai aiwa asi madhezi achiwa naka zvaitika naka ndizvozvo sama muno ukama wakasimba nababa naka kunamata ndizvozvo tatine ukama wakasimba baba maitobva mawaridzira pekurara pandairarawo ini ndo pawaiva vachirara maitorara mese kumba kwenyu kumasowe pandaiwaridzawo ndarara ndingazodzinge munhu here kana ada kuuya kurara padhuze muchiti munhu waMwari ndizvozvo kusiri kuti ndaivawaridzira kuti ndowaridzira pangu apa iwo ndowawaridzira pandinenge ndowaridzirawo pangu opatairara atigone hatizoona ndiani ari kutaura pamusoro pamusoro yevadare tikada kubatanidza nhau yechitendero nezvakaitika panyaya iyi wozi izvi zvekuwacha magemenzi vaiita kuchitendero wozi ndo chitendero chavo zvachinotaura asi tikada kuzvisanganisa nemhosva yavaparamura iyi taakuzanganisa nyaya dzakasiyana apa tikutsvaga ukama apa tikutsvaga nyaya wenyaya atingoti gumirai garai pasi vachakunda taura pamusoro yodari ndindoda kudaira panapa parutaura madzibaba avo varutaurawo kuti nhau kana ichitsvagwa itsvagwi kungonziwa wakaita upombwe tinotsvaga kwadzakatangira tichiuya step by step kusvika tabata baba avo kusvika nhasi ndokuti nyaya ibude pachena tisawambunyikidze kuti tiri kuwambunyikidza kuti wangowanikwa nemukadzi wanotibata nemhosva isusu ndatendamo nyaya iri kutaura makawanikidzwa upo miri mukawanikidzwa futi kwaChiduku muri kudziziva here nyaya idzodzo pamusoro ndo matauro andamboita pekutanga ekuti zvafanira kuti izvozvizvi zvavari kutsanangura zvavaramba zvamugurusa zvekunzi ndaivatuma ndo zvagara zviriko zvaingoita se zvaingotaurika zvototi nhau idzodzo dzakataurika dzikaonekwa mamiro adzakaita se adzakaita zvarova kuti kana uine nhau yekuti unenge uchingonzi wadai so pakaitika chinhu pekuti apabiwa mombe pane ngotofunga ndiJohn uya pakabiwa mombe zvarova kuti nhau dzamuri kutsanangura dziri kutaurwa idzodzo inini mandiri inini hadzina kupinda ndosaka mambotivunza kuti une nhau here iri kwamambo kudare kana une nhau here ine mhosva yekudare ndikakuudzai handina iriko iri pending idzodzo dzakaitika dzakataitika dzikataurika dzikatomboita noise asi kupera kwadzo nemaonekero adzo adzakaita ndinenge ndisina chandaita se
Mati dzakamboita noise. Mati dzakamboita noise. Ndizvo. Imwe yacho yakamboita noise. Yakamboita noise. Saka handisi kuziva kuti muchireva kuti kana kuti yakamboita noise. Semataukira semutsanangura kwazvamboitwa zvokunzi nhau dzepafoni. Semataukira epafoni ekuti zvanzi nhamba dzazoonekwa mufoni wazotaura nemudzimai wangu chichi zvazodai. Saka muri kudanana. Ndokubva yatombotaurika yakadaro. Asi ichokwadi here kuti makazodzingwa paSowe apa muri pamatsika. Tikadzoka zvekumaSowe semataura vari kuita kuti wakandidzinga handina kana hwana akamboita pinpoint yekuti takudzinga panapa. Vanhu vakatanga kungoita noise ndobva ndatonzi inini nemutungamiri baFrancis tombomira kusvika pani kusvika pasangano repamatsika ndokugara ndiri kumba kwemwaka murefu kusvikira sangano rekuShowe razovhurwa rikatobuda futi rakutonzi sangano rekuShowe ravhurwa neni rikaita nguva tofunga 2 to 3 months sati tombosvika takatoita nguva tonga sati tombosvika futi pashowe pacho asi rakatonzi ndindarivhura zvirova kuti mukuti wacho vari kuti wakandidzinga hapana kana akatomboya kandi baba irasha chakudi pano. Waripo wagumunyi ndaona mneyo pamusoro ndiyabikwa pamusoro idari unga mungozvinzira baba vakangwarisawo mukatarisa matauriro vanenge vachiita kavanenge tiri kutotandaudza nyaya apa vanozviti vakangwara chaizvo kungoti vakaitirawo andonamatawo da vakaitira isusu pasina nyaya iri kutaurwa baba dzatoo nyaya dzatoo kuredhiyo idzi takapedza naye kudhara inhubu murume wagwesu dai asvika kumba kwangu iye uyu ende handinombomona itsika pamusoro ishe wese ukiriya mukadzi zvese nemunhu wacho yatoo nyaya imwe wagwesu chipindai pamusoro ishe pamusoro pakukuta mwari wese ari pano babawa zvavari kuti izvo ndakanzi vataura kuti vaFrancis isi takatoona kuti murume uyu anyanya kubva bhangeti inyaya dzake dzinonetsa ikoko kwachiduku inyaya dzinonetsa pamatsika ndizvozvo wana vazara mamisha umu saka takazoti aiwa kuti nyatsoende nawo tozorwa pamaSowe rega titauriroani baFrancis wataurawo kuti izvo please tapota wataurire wasadii wasauye pano nekuti hatitoda kutaura zvakawanda toda kuti wasauye ende kubva wagarawo pasi nawo zvechokwadiwo kubva watoregerawo zvakanakawo kwazvo sekutaurwa kwenge waita pakazoti manje shamwari yawo kwachiwetu ndo wechikadzi ndiyo vakazodaidzwa zvavavhura Sowe ikoko waakuchienda futi ikoko kubva yati hona izvo zvatoitika futi manje maiti tinonyepa andaka makabatani zvinhu zvavo zvaitika manje zvataitaura zviya saka chavari chachema ndechipi saka ndo nyaya yacho yekutoti kwekwane shamwari yake inga wafambidzana naye futi aikweza iwawa futi kuti waende ikoko wabva aite mabasa awo iyayo enga ari mukadzi wawo futi yeni wamuti akachema nechipi mutaura mugorosa kuti wachachema chema chiiko iwo waiwitinesera newakoma wawo newese wakazobva wese iwawo tainge tichatorwa pamaSowe wakadzi wachimira sabizi svika tatoti nemi hatichadi futi pano ndobva wazoendawo mukadi makazwadzinga wakazobva hatina wadzinga iwo ndo wakateerawo muswe yawo musoro wawo tachikunda ndikona mune shungu ndinokumbira baba ndinofunga pane yawo yawakamboita kwachiduku ndakavanunura baba wakasungwa mbira dzako ndivari mumotikari ndofunga waida ndokandwa mudziwa awa inini ndikateera nemota yangu ndichidzingirira mashure mawo ndikatuita kuti watsunhurwe baba wakasungwa mbira dzakondo tichingobva ipapo ndikafonera wadare kumaSowe ndikati ndo zviri kuitika inini handakuenda kuchishano nhasi saka sindaona baba wakasungwa mbira dzakondo ndikawatotera patotal garage yemarusapi ina anonzani Obey ndiye aitodhiraivha mota iyoyo varume vakanga varimo vakanga vaine hasha chaizvo uyu ane tsika yekuti akabatwa uyu anoda kurwisa muridzi wemukadzi uyu kureva kuti anenge akudherera kakaita asi ini ipapo ndakamira semutendi ndikati no ndokumbira mumuregerere achadzokera kumba mondotaura chi nhau dzenyu kumba ikoko asi mukomununu ndakamutaura ndikati tsika yauri kuita yaiziriyo ichinamato iyi saka nemayona tairamba tichingorwisana iye zvaarota kuti ada kutaurirwa isusu tikange taakutaura naye kuti hatichadi kuona pamatsika apa kurowana naye chete uyu hapana zvaanotiita
asi kuti nenyaya yekuti unoona pachinamato ichingo respecta asi iye anofanirwa kuona ega kuti apa ndichadiwi baba sekutaura kwandiri kutokumbira izvo zvizvi ishe wangu tiri pano padare kuti uyu murume weka uyu kana kutomuona achitopinda kana mushopu mangu chaiyoka ini mwoyo wangu handifari nekuti mukadzi ndotosvika kuti hondo naye nekundomuziva unhu hwake saka isati chikumbira kuti murume weka uyu kana achikwira hake bhazi uku ngaakwire ojamba nepachiwetu pacho nekuti machiwetu macho muto nevakadzi vedu hatizozvizvo anenge achifambira saka ngaagare kwachiduku ojamba pano pamatsika ojamba pachiwetu wataura wodaidzana neiro timu rake roriri woenda kundotangira kwatisapa wachienda mberi Marufu ukunzwa nyaya kuti wakasunga mbira dzakondo wabatirwa pamusoro wevadara ini handichazivi manje kuti hauzivi kuti wakasunga mbira dzakondo ndikakusimudza ndikakubatsiridza nini zvandoda kutaura zvacho wakasununguka ndiri kuti ini handichazivi manje kuti nhau yangu ini hazvina basa izvozvo pamusoro tikutsoka nhau inzwa ngombirai warufu mukaona tiri kudai sonaka tikutsoka nyaya kunzwa nere toda kuzwa kuti ukama hwacho hwakamira sei kuenda kwacho kwareba aiwa imi hamuramiri dare nenge imi hamuramiri dare imi hamudzidzisi dare zvekutaura isu tikubvunzai mubvunzo mopindura mubvunzo iwo chete ari muza tikubvunza uyu tikubvunza uyu anega imi muri kuti makaonekwa makasunga mbira dzakondo nababa avo ari kunyepa ungana kwete mambo ndatsanangura ini ndikati kune nhau dzakaitika handiti izvo zvaari kutsanangura haasi kunyepa asi ndiri kuti inini handitika haasi kunyepa pandiri kuti ini nhau dzacho ka ndopandatsanangura paya nchiti nhau dzinenge dzakamira dzakadai dzimwe dzinenge dziine zvadzakatoitwa zvikatofamba zvikatoenda saka ndizwa kuti nhau dzekumashure takona chifuro chako wakamira sei munhu wako muri kutaura muchitsenga muchivhara musavhare nyaya yabvunzwa nemukuru uyu vari kuti ichokwadi here kuti makanunurwa nemurume uyu makasungwa mbira dzakono moti mimi anenge asiri kunyepa hake but nyaya dzacho dzine dzakatotaurwa dzakapera hatina kudzibvunza kuti ndedzei ndapindura ipapo ndikati izvi shuwa handina kuramba paipapa asi ndiri kuti inini nhau dzacho manje dzimwe dzacho dzatova nedaka nevamwe dzisinei nezvipi nezvikozi kana wakutaurwa zvekurwa panhau yandava pano mudare pawati houngu wanga watopedza but anhu vakuntaura pawati houngu wanga watopedza chimira nyaya chichiri padare rekurwa ndine maronda kuti ndoda kurohwa ndoda kudei saka nhau dzacho dzava isangano rimwe chete raya ragara ngatimbonyararai ana mai mbonyararai tese timbonyararai kana muri mudare ba vanokubvunza idzine dziri shungu dzinoita kuti vanhu vataure zvakasiyana siyana adii ndikakubvunzai mubvunzo wekuti munobvuma here kuti muri munhu anoputsa dzimba dzevanhu imimi munodaira kuti kudii pane iyo ndabvuma wandaputsa pane hwaniwe dzimwe dzese dzamaimbopomerwa dzese idzo idzi hadzina kuputsika hadzina kana chakakuafektika muri kungoti bedzidzo ndakabudirira iye ndazobatwa iyi ndabvuma hanao ndakabudirira ba asi ndiri kuti inini iyi ndo yandaputsa idzi dziri kutsanangura idzi maiputsa imini ka ndobva hanzi muno nemurume uyo munodherera kuti kana mukabatwa nemukadzi wemunhu munorova murume wacho ndanzwa uyo achiti mazina angu arida kutonobviswa kuchipatara imimi kana wakatarisa iwo uyo asi mwana wako here uya nama ndisasa zera rako nezera remukomana asi mwana wako here uyo wauri kuzamurira kurova pamusoro pemukadzi wako pamusoro inini handina kumurova vanhu vari kuti zvora ndionguva ndokandai handina kumurova zvakaitika ndezvekuti inini aruma zvototi paakatotaura tambunya akatoti atonzwa mazina ake kupinda ndosvika pakuzo chingadai chakadimbuka ndokubva ati mukuona apa padaiso apa ndopenga akabata kunoko handiti kupa achiruma uko rimwe ruoko rwacho ruchiruwa musoro wani musoro wangu neshamu saka pakudaiso ndichirwisa ndatinawo chichigono changu ichi hachaiti saka tonga pakungodaiso apapa
ndichida kuvavarira kubvisa zvokuti zino apa zino range rakapinda nepapo asi Kudaiso kuti akaaiso kuvisa kuti ndibvise chigunwe kurwisa kwacho ndokurova mukati kurwisa kwacho ikoko ndairwisa kubvisa chigunwe mukati uri pamba pani ndiri pamba pake ndaromwa handina kumboramba hauna kutsanangura hauna kutsana zvona kuti iwo pawakabata pagugudza wakaita chivi pandakaita sei paungori pamurume uyu pakagugudza dhowe wanga wakapfeka kana kwete indi handisina kupfeka ndakudzoka panyaya manje wakasa kupfeka wakakupona zvese neandapeni hapana chawakasiya mumba machimumu mama akarara pamubhedha wani atakarara pasi pamachirani pamachira ake pane chizvo makakumura pana chakasara handisi kuramba wakasara chicha makasiya pamba pemurume wakasara nependi rangu pendi rangu kala racho rakati sei pakasara pendi rako mumba memurume kwakubvisa zvese kusara uri muso aiwa nditaura warufu before warufu ndwa nemutaure dari rinoereka rine security dari rinochengetedza hapana anokurovai panapa hapana kana munhu kana kuvhunisirai itai free manzwa pana makachengetedzwa manzwa pana makachengetedzwa panapa shuwa imimi warufu mune mudzimai matauri mune mudzimai ari panapa mona umwe murume ari mumba menyu mimi akabvisa hembe dzese musuwo munofira sei zvinorwadza ndakasandara ndakatadza muri mumba makakumura muri muso imimi handitika uya anoka uya akati masharovhurai door imimi makazoita sei wakati masharovhurai door ndakasimuka ndobva ndatora hembe yabva ndapfeka iyangwaisa awachitsvaya kuti vachivhura door awachipfekawo hembe dzavo wakabva wada kuvhura door ndobva wana rine ribvachiuya ava ndobva wakabva watora chidombo chidhina wachibva wapotsera nepawindo wavhura windo riye wabva wapotsera dombo rekutanga akapotsa dombo ndiani amugorosa wachipotsera ndiri mukati bva ndarinzvenga wachibva watora wakatopotsera wada kunditema ndiri mukati wachibva wachidaidzira wadaidzira wakati usaite se gara imomo asi ndida kupisira mumba imomo imba yehuso here aiwa inge iri imba yemarata wada kupisira imomo zvekupisirisa zvayo ndinazvo ndopandakabva ndamira pawindo ndida kutarisa kuti ndione kuti pawindo pane mabhagirapu pane mabhagirapu bandazunza windo bandana rakabata bandadzoka ndopandakabva ndadzoka padhoo ndopandakabva ndadhonza dhori yaringe raiswa churu ndondo panafuri wakadhonza wega here takabatsirana maisharo makati ngatibatsiranei pakudhonza iwangu windo makakwachura here aiwa nakwachura ndangorida izvo vanatongona rine rakatobata nemabhagirapu apa natongosiyana navo vari kuti wakawirirana namaishere kuti ngatidhonzei dhoo iri ndizvo akadaidza akataura umwe ndiani kuti ngatibatsire ndiani ndindakatanga kudhonza dhoo wabatsirwa vanabatsirwa namaere ndobva makwachura dhoo rake chihuri chepanze chakabata chaiyo chakabata pacho chitaura imimi ndikudzoka panyaya yekuti muri muso imimi mamakaziprotecta here pamakarana namayo apa tatisina manga matonengwa kwekekutanga makanga mamboshandisa protection futi here kekutanga takashandisa chekutanga mashandisa maiyo ikutaura itai straight ichokwadi chekutanga makashandisa ongo makashandisa chi makashandisei takashandisa protection makashandisa chi protection yakaita sei iwo ndo wanga makashandisa chi akaya nechi necondom ukaya nemakondom wakapa imimi iwo ndo wanga wanawo awo
Wangani? Wangone tu. Wangone tu. Wakashandisa yese. Ndio wangu kapfeka tuna protection. Zati wakazvipfekedza wegere. Kandima wakapfekedza. Wakapfeka wege. Vakashandisa rekutanga ndobva mapedza. Vamatora rimwe kana makadii. Ai wakashandisa sari tuka wana. Vakapfeka sari tu. Ndiwo musi wekubvisana tsine uyu. Aiwa, musi wekubvisana tsine kasata kufimba nawo. Aspeci tu pamba sina makondo. Imi zvichira kuti imi kana wane hosha imi matonai. Imi mama kutoda mwe mwana kuna baba ava ere kana? Kweli. Kana kuti maybe munamato achiuya asi pakuuya kwake kwaaita ndakazozviona kuti nhau dzaari kuti ari kuuya kuita munamato hadzisi dzemunamato, ari kuuya kuzotaimira mudzimai wangu. Saka ndakaita 2 months ndichizviongorora, ndikambogara pasi nemudzimai wangu ndichimubvunzurudza ndichimuonesa, but hazvina kumira. Akaramba achingouya chete, achiuya kusvika akazouya pekupedzisira achibva anga azoronga kuti kumba kwangu inini kuitwe munamato. Achibva azouya munamato usati waitwa kumba kwangu, akabva auya kwandaigara kubasa. Achibva auya achibva anditaurira kuti wanzi nemunhu waunoshandira uye tisangane kuma9 Marisava. Ndobva ndaita question mark ipapo, ndobva tarara. Mangwana ndobva ndadhireya time dzaakataura handina kundobata idzodzo. Ndobva ndasimuka, ndakasimuka zvekuma10 ndobva ndaenda ndichindosangana namai wayo. Mai wayo akati handina kunge ndamutaurira izvozvo zvaakakutaurira, ndakangoti imi munosana kuzoenda kumba sinzi kuri kuda kuitwa munamato munozosana kuenda kumba. Saka ndakabva ndaita question mark, ndobva ndaenda ndobva ndauya kumba kuno kwamatsika. Ndobva ndasvika kumba ndobva ndarara. Munamato wakaitwa musi wesana. Ndobva ndazoenda kwaRusape ndichindotambira mudzimai wangu. Ndasvika maRusape taitaura pafoni. Iye murume uyu anga aenda kuHeadland. Taitaura pafoni nemudzimai wangu. Ndasvika maRusape ndobva ndataura nemudzimai wangu akati ndiri kwaMasamvi, ndikati dzika kuno kumaZhingjong titsvage dhishi rataida kutsvaga ikoko, tichida kuzoti tiisire chingwa chataida kuisira imomo. Saka tasvika kuya takabva tashaya dhishi rachona. Ndobva tati hatikwidze tongondobatira chingwa chedu mumaoko. Taakukwidza ndo pandakabva ndawana murume uyu. Iwo achibva ati madzibaba eraisha awo ari apa. Ndikati hatisiyani naye uyu, isusu handei tindotsvage zvatiri kuda tosangana kumba, hatina basa nawo. Ndobva taenda ndakagara ndofunga zvo hane ava tichigadzirisa vataigadzirisa ikoko. Taakuti taakuuya kumba, takasvika uyo anga akatogara parengi zvichireva kuti wanga vachikomunicate, akatomirawo parengi paya. Ndobva tauya ane mbiya dzaanga akatsvagisa dzaaita ari kuda kuzoitisa munamato kumba kwedu. Saka ndakabva ndadzikangana maRusape, ndobva ndazondodzitsvagawo uko kumaChina uku nedzimba dziri kumaChina. Ava ndobva ndasiya watambirwa newafanha wangu wana mukoma wangu. Ndobva waenda kumba. Ndichidzoka ikoko ndisati ndasvika akabva afona achitondipopotera pafoni achiti madaidza vanhu kuti vauye pamunamato ezvino muri kunonoka apa, zvandanga ndati mutsvage zvacho hamuna kutsvaga, ndanda kuda kutoranga vanhu vanga vakuda kuranga kudzokera kumba. Ndikati wani kumba ikoko vanhu variko, zvikanzi hapana ariko. Ndobva ndauya ndobva ndasvika. Ndichingosvika achibva adaidza mudzimai wangu, ndobva atanga kutomupopotera paya, akapopota ndobva azonyarara. Ndobva tarara vanhu vachiita munamato. Makuseni ndobva ndafuma ndichigadzirira kuti ndidzokere kubasa. Ndikati mudzimai wangu hatidzokerei kubasa. Akati inini zvinhu zvangu hazvina kurongeka, ndotozotera mangwana. Ndikati alright, semunhu anga ane zvaanga achitsvaga. Ndobva ndaenda kubasa kuyakuya. Mangwana ndobva asvika, ndobva ndapinda maRusape. Ndobva azondifonera ndikati maita sei, zvikanzi ndandichida kuuya but ndatowacha zvinhu zvacho hazvina kuoma zvinyoro. Ndikati uyai nazvo zvakadaro, nyange zviri nyoro tongoenda. Ndobva ndatoita zvandanga ndafambira maRusape ndobva ndapedza. Dzatoo kuma4 ndobva ndazofona foni yawo yanga isingachaiti. Ndobva ndafonera mai guru. Ndobva ndabvunza kuti ko maishero wari kuuya here, zvikanzi watodzika kwamaithengi. Ndikati wanogodzika kwamaithengi, ndakawamirira maRusape. Ndobva ndatosiyana nazvo ndobva ndadzokera kumba kwandinogara. Ndakasvika kumba kwandinogara kuma27 ndobva ndasiya zvinhu zvandaida kusiya ipapo. Ndobva ndasimuka netsoka kubva ikoko kuuya kuma27 ndichiti ndiuye zvandanga ndichibatanidza ndichiti ndiuye ndizobvunza. Pandakauya ndakasvika pamba zvekuma10 pamba pangu. Ndakusvika pamba ndakabva ndakumura bhutsu ndichibva ndabvisa bhachi randanga ndakapfeka
ndichibva ndazvibata mumaoko, ndichibva ndanyahwaira, ndichibva ndasvika pasingi, ndobva ndatsveta bhutsu dzangu ipapo nebhachi pasingi. Ndo pandakatonzwa kuti mumba mune munhu arimo, ndobva ndafamba ndichienda pamusiwo, ndobva ndaita make sure kuti zveshuwa pane munhu arimo mumba, ndobva ndaloka dhoo nekunze. Ndaloka dhoo nekunze ndichibva ndati maishero, wachibva wadaira, ndikati vhurai dhoo, wachibva wabvisa chihuri chemukati, wachibva wakutira kuvhura kunze, wachibva wanzwa kuti rakalokwa, hawana kukwanisa kurivhura. Patime handiri kutodaro, ndichibva ndaenda pahwindo, ndichibva ndandovheneka, ndo pandakatoona murume uyu arimo mumba mangu akutoenda kumashure kwemubhedha kuti apfeke hembe dzake. Ndikati iwewe chirega kutiza, ndakuona kare ende ndatokuziva, saka ndichirega kutiza dhoo rangu ndaloka, ndakuita kuti ndidaidze wamwe wehukama hwangu wauye titaurira. Haana kukwanisa kuteerera izvozvo. Ndichitodaro so achipedza kupfeka bhutsu dzake akabva auya kutsukutsa hwindo, ndobva akwachura hwindo repamba pangu, harina kuzodonha zvaro. Ndichibva ndagarira pahwindo, achibva aenda kudhoo, achibva atsukutsa dhoo richibva rakwachuka, ndobva abuda mumba imomo maakapfumba zvibhakera, ndobva andirowa zvibhakera, mazino angu mairi ari kuzunguka, ari kuda kutondobvisa. Ndobva ndachitanga zvekurwisana naye, takarwisana ndofunga zvekuma 20 minutes, ndobva atiza ndobva adonha, tichibva taramba tichidzingirirana kusvika tarwisana vanhu vemumusha, ndobva wazosvikawo, ndobva watinonudza. Ndo patakabva tazobatwa tichibva taenda mukicheni. Taenda mukicheni nawe ichibva yataurwa, ichibva yazikanwa kuti ndo iripo. Saka ni kumashure kuti azove kuita munamato wake waaida kuuya achitaura, chimwe chinhu chandiri kuti ndijekeze, akanga achitaura zvekuti inini muna Sekutemba ndiri kufanira kunge ndaakupenga, muna Sekutemba ndiri kufanira kunge ndafa. Saka ni ane minamato yake, mbiya dzake dzaakacherera kumba kwangu dzandisiri kuziva kuti ndo zvaitondiwakira kuti ndikanga ndapenga wanyatso kusara achiita muchato nemukadzi wangu, ndikanga ndafa wanyatso kusara achitora mukadzi wangu, handizivi kuti nyaya yake yanga iri papi. Kozoita imwe nyaya yandiri kuzokumbira, kana tapedzawo zvese izvi tozoenda naye murume uyu tondotestwa ropa, nekuti ina handizivi kuti utano hwake hwakamira sei. Pamwe akatondizodza chirwere, akazodza mudzimai wangu chirwere, handizivi kuti zvakamira sei. Nguva yakadini muchiziva munhu? Tine nguva yakareba kubva 2016. Munozivana pakudai? Tozivana tonamata tese, tichinamata tese, taita namukoma nemunin'ina, mutupo wedu umwe chete. Pamba panogara chiuya pamba. Panodi? Anogara chiuya ri pamba. Pamba penyimi. Aisagara chiuya. Aisagara chiuya. Uyu munamati kutangire kuita wakaita. Munamati ndeyekuta. Chekutanga muri kubvuma here kuti chokwadi ndakatadza, ndakaputsa imba yemunhu? Muri kubvuma? Ndabvuma. So kana mabvuma, tiri kuti mugorosa mhaka dzawaitirwa dzinodarika yekupindirwa mumba mukadzi orarwa naye. Pane imwe mhaka yekuti akakurowa mazino ako ari kugujunuka. Pane imwe mhaka yekuti akapaza musha wako akuda kutiza, akuda kubuda, chiuribva chakwachuka. Zvese zvaitikira pamusha pako. So tinoda kuti iwewe zviri pasi pemwoyo wako, nauya wauyisa kudare yemurume anonzi Rufu muprofita uyu, kuti nhasi ichipere unoda chini? Pamusoro idari, ini nhau yandauya nayo kuti murume uyu ndikwanise kumusunungura, ndoda mombe 7. Right, kutaura kwako tiri kukunzwa kuti wati uri kuda mombe dzinokwana kuita 7 pamusoro pemurume uyu nezvaakaita. Rufu zvataurwa namugorosa wazvinzwa here? Hongu ndazvinzwa asi
kunenge kwakutochemawo kumombe 7 dzakawandisa chemo mudare. Taurisai. Ndati ndanzwa sekutsanangura kwaita asi chichemo kutokumbira kuti mombe 7 dzakawandisa. Right. Uri kuchema uchiti dzakawandisa. Kana kuti uri kukumbira kudzikisirwa. Uri kukumbira kudzikisirwa. Manje handiwo matauriro awaita. Kutadza rurimi mama. Tiri kuti iko kungoziwa kuti uyu mukadzi wemunhu waziwa wopinda mumba make woita upombwe naye wakasununguka zvekubvisa hembe dzese iwo uruda urerutsirwa chiiwa chimbotaura marerutsirwo uruda kuitwa uri kuona kuti zvandakaita izvi zvinoda shamu yakati iwo chimbotaura kana mapiwa ndingato chemawo ndichikumbira kuti pandingakwanise kutsvaga panhatwa dzokererai ati ndiri kutoti pakuchema kwangu kwandiri kuita ndingatoti pandingakwanise kutsvaga panhatwa. Right, kutaura kwako inini saishe ndiri kukunzwa. But type yemhaka yawakaita wani maipinda mese chechi uchinyatsoziva kuti uyu mukadzi wemunhu kwakumupfimba izvozvo wakuda kuchema apa hapana kuchema apa. Isusu taakuenda pakati nepakati kuti nhau iyi ichipera tisarambe tichipoterera. Unofanira kupa mugorosa mombe 4 kana kuti 4 within 1 week. Ukapfuura 1 week tichatora 5 achazokurwadza kupfuura marwadziro urufunga kuti uchaitwa. Uri kutinzwa? Saka dziri kuuya rini kana tichiti 1 week? Kana usingagoni kuverenga uverengerwe kuti 1 week rinogumira papi. Nasi Saturday. Saka dziri kuuya rini? Werenga wega 1 week tametsi dzacho. Kana zvigunwe zvinobvumirwa kusvikira wasvika panhamba 7. Usatipedzere nguva tine zvekuita zvakawanda nhasi. Mombe idzi dziri kuuya rini? Tati 1 week chiwerenga wega. Tinouya Sunday. Dziri kuuya musi weSunday pano pashe. Nhau yekupindira wakadzi we1 ndanzwa kuti wakambosungwa mbira dzakondo handiyo tiri kutonga panapa. Mudunhu rino iri handidi kuinzwa zvekare. Even muri kuona kuwanda kwatakaita uku nevamwe vauya nemadzimai kuwanda kwamakaita uku. Kupindira mukadzi wemunhu kuputsa imba yemuridzi uchinyatsoziva kuti chokwadi murume wacho haasi kugarapo mazuva ano ari kubasa. Woita zviwindi zvekundokumura hembe kupindamo. Varume vari panapa dzidzai chimwe chinhu. Ipo pamakagara pane matsotsi ari kutoziva kuti inini handisati ndabatwa asi ndirimo mundima iyi. Nevakadzi vari panapa vari kunyatsoziva kuti chokwadi ndiri kutsotsa murume wangu. Kubva nhasi svipai pasi. Nekuti nhasi haazi mangwana. Mangwana rimwe zuva zvinobuda zvafashuka. Ende chokwadi chinoputika. Semaputikira azvadi izvi azvaita.
ndiri kukumbira kuti Rufu usati wasimuka usainire zvawataura kuti Sondo tichange Sondo yawapa haisi kuita 7 days. Mombe dzako uya nadzo musi weSaturday. Tichange takamira kubva na8 tiri panapa. Takamira kuchingura mombe 4. Toda kuti ubva wazvisainire undogare uko. Mugorosa chisimuka undogare uko. Tione kupinza dzimwe nyaya. Saka Rufu poterera uye usainire maminitsi ayo. Ini ndinonzi Christine Marutana ndabva kuNhimbe FM. Ndauya kuti ndimbonzwa pfungwa dzenyu sezvo muri padare. Maionyawo seiko nhasi nyaya yanga iri kukavhwa mukati menzvimbo ino maheadman mudyara wabikwa. Right, pamusoro madzimai. Ini ndonamata kumadzibaba kumasowe. Nauya tiri kurwa naye ndiye muprofita anopindira vakadzi vewanhu. Akakuitira munamato akutokuda. Achifamba newe pese anenge akutoziva kuti mafambiro ako waenda kwakati wadai, so iye akudzoka akundosvikopinda kumba. Saka ichocho chiitiko ichocho ndo chatiri kurwa nacho. Atidi muimba yaJohani Masowe hamuitwe chihure. Saka izvozvo zvamuri kuona ari papa takamuchinja takati isusu hatisi kuda here kuti munamate musowe redu reJohani Masowe. Vakandozovhura sowe ravo panonzi pashow. Saka pashow ndo pavari kuitira mabasa avo. Nhasi wapindira musondosi wake waaifamba nayo ndio waasikopindira mukati memba yake. Saka izvo tinoti ihuku yatikamaza yayo hatinyanyo chemine zvazvo, asi isi tinochemera bazi paizwi rekudenga kuti izwi rekudenga rinoda kusvikira pamutumbi wakachena wekuti basa rikange richiitwa vanoona wese vanokasika kuziva kuti iri basa rekudenga zvakanaka. Saka izvozvo harigoni kutambirika kana akataura zvepasi pevo hatigoni kuzvitambira. Ndatenda hangu. Ndinotenda baba toti mashoko enyu ekupedzisira mukasirawo mhuri yeZimbabwe kana chenjedzo yamungapa kuna ana madzimai wekuti munhu anoya pamba momugashira semuprofita at the end ozopedzisira ndiye nhasi maakuunzana kumatare. Mashoko enyu echenjedzo amungapa kana yambiro kuna ana madzimai. Chenjedzo yandoda kupa kuna ana madzimai ndeyekuti ana amai musamhanyeba kuti muri kuda kushandirwa, nekuti vakomana vane kutaura kwavanoita vanogudza mukanwa yekuti vakakutaurira kuti waakufa unobva watovhunduka kuti zvechiwa ndakufa motoitirwa munamato yekutosipikwa kutodanana nanababa. Saka vana amai ndinokukumbirai kuti wese anonzwa izogonai kunamata mega, murega kuda kuprofita. Ko wadi kuenda kumuprofita wechikadzi? Kana uchida uchiprofita enda kune wechikadzi. Isu ana baba toenda kuna nababa. Hatizve kuti basa rababa rifambe zvakanaka. Ndatenda hangu. Baba ndinokutendai nemashoko enyu. Ndiri kukumbirawo wani munhu ana amai anongotaurawo manzwiro aita nenyaya nemashoko amungapanana pachenyu saana madzimai kuti dzimba dzenyu dziimire zvakanaka. Taurai madzimai. Inini ndine chekutaura maringe nenhau yatanga tiinayo pano kudare kwaishe mudyarabikwa. Chenjedzo yangu kana kuti mazwi angu anoti vana amai vechidiki ngavadzikame, ngavarege kungoda zvinhu ngepepabhegi. Apa ndichitaura rurimi rwangu ruri kuti ngavacherechedze dzimba dzavana mai vechikuru kuti munogarwa sei. Wade murume wake waakafambira akamubvisa kumusha kwake semadira akamuita pakutanga achinzi ndakuda uyako, arege kungoda zvinhu kungoti izvi zvatotanga uye wagutsikana nedzimba dzawo. Mama ndinokutendai nemashoko enyu amataura. Ndofunga vakadzi vari kuzvinzirwa, ndofunga mambonzwa baba vari kubva kutsanangura kuti vana amai namatai pachezvenyu. Zvekare dzidzai kuti hanzi vamwe vari honest vakapfimbwa vanototaura kuti baba ndapfimbwa. Saka manzwa baba vari kuedza kutaura. Saka ndisingachaendereri mberi ndinoti sarai zvakanaka nerugare mochengetedza dzimba dzenyu.